family. I would do anything for them. Urikura kutaura ne muskairi here. Diani uyo. Mume munu wa wapabasa, sana kudinza. Ngino kukumbira makota le reporter. Nombo kona kwa virenga. Ivire. Hongu baba. Haina kukua na futi. Hongu. Mwezi wechipiri. Hongu baba. Kaindaka siya zindu wa chikutu ya mirai. Indeje nguva shumachete. Pane chiku watachi chashika this week. Baba vabi kuda kuona kutune focus.